ndemandi ndoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei dhuma dhuma nakwini wevanhu anditi aiwa akwini mabasa ani nyaya dzaangachitaura dzandinoda kuti ndinge ndiri ndinokuzivisai anditi ehe but kwini ka kwini Quinta Delicious one murume akachinja kuita munhukadzi akakwanisa kubva akurira vakadzi vese ubva aita kwini anditi rit chiteerera ndisada kuzivisai nyaya yakwini usati wasubscribe paSaint TV aiwa mukana uchiripo wekudi wekusubscribe tena on your notification bell kuitira pega pega patinoaploada mavideos patinouya nenyaya dzichiri kupisa you will be notified anditi and chitoti maswera sei zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru seindi ehe so Quinta Delicious ka anga ane live woya anga anayo vazukuru achitaurawo nyaya yanga ichitaura dzakawanda mumuzwa kwina anobata bata pakawanda but ane imwe nyaya yakataura pamusoro paPassion Java akati zoni vanhu vakaita sa Enzo Aishao anditi na Jam Master na Fantan nevamwe vakasiyana siyana pavakangoshanda chete naPassion Java zvinhu zvavo zvakabva zvadhakwa anditi hamene kuti munozviona sei kuti ichokwadi here kana kuti kunyepa kwaitaurwa kwanga kuchitaurwa naQuinta Delicious hanzi asana Fantan vakazokurumidza vangwara nekuti hanzi pane pavakambopiwa mari muruzi vakavhidhiyo kavo kaatrenda zvisingaite vachitambidzwa mazibhanduru emaranz anditi mazibhanduru emaranz ekusouth africa zvikana kwini mari iyoyo haina chakaita kuupenyu hwavo haina kusandura upenyu hwavo ameno imi ndimi nozova zukuru zvikanzi Enzo Aishao paakatanga kungoassociata naPassion Java zvinhu zvake zvese zvakabva zvaenda musango so far hanzi ndo vanhu vaurayirwa matalents Enzo Aishao na anonzi andiuyu mupanha Jam Master anditi hanzi paakangotanga kuwirirana naPassion Java ndo paakatanga kubatwa nemweyo wekuda kurova vanhu Quinta Delicious ameno imi ndimi muchatiudza kucomment section kuti ichokwadi here chinei chitaurwa naQueen kana kuti munhu wenyambo semazuva ese kana kuti zvinhu zvekutoti maartist vanofanira kugara pasi vofungisisa kuti Java watiri kufamba naye uyu ndizvo here kana kuti hazvisi kana kuti dzongori nyaya dzaQueen ameno imi ndimi munoziva from Ango saying the only Zimbabwean uncle don't forget to like this video nekushare tichibva tatichi much love.